an open door. Behold, I have set before thee an open door. Hallelujah. Pamberi pakumanisa wakazarwa uye upinde muna Mwari. Upinde muna vanhu vapostoli vaJesu. Ava vapostoli vaJesu zvokuti vona vapostoli vaJesu vachina shoko. Hallelujah. Zvino ndio chechi renu vanhu veAfrica. Usabvunze munhu, ungabvunze munhu asina kudaidzwa anokupinganidza. Wanzwa ndiye anouya, wadaidzwa ndiye anouya. Vanhu vaMwari vechokwadi vakazivikanwa vasati vaberekwa. Vakasati vaberekwa vari vaMwari. Ivavo ndovanonzwa shoko rake nomufaro vachirigamuchira, nokuti vanogwirwa nengirozi vachidzingirwa Satani mudzivisi. Naika ndiye anopofomadza kuti vanhu varege kuone chokwadi, ndiye anoremadza kuti vanhu vakone kuziva zvokwadi. Naika ndiye anorambidza vanhu kutende zvokwadi kuti vana matemano mano gumbo kuna Mwari gumbo kuna Satani hazviite. Haleluya. Iyi ndiyo chechi yenyu vanhu veAfrica. Uyai, iwe wadaidzwa ndiwe unouya. Kana vamwe vode kubvunza kuti kwete indakwenda, wotoita sebenzi. Amen. Tiri mapenzi nokuda kwani vaKristu vakatida. Amen. Ndiye ari kudaidza vanhu vake. Vanhu vake vanonzwa inzwi rake, ndozvoramba bhuku. Vanhu vake vanouya kwaari. Zvino uyai, panenge paimbwa zvemudi muuye, asi munoimba makagara pasi. Tinoitira nguva yokupa vanopinda mukati umu vazarurirwe gwara rokupinda navo. Nai vari kwavari kuda kuuya, zvino vadzoka vaita mwoyo miviri. Zvino vane nhamu ivava ndoshokora kuti shamamurire mune mwoyo miviri. Kuuya kuna Mwari unotoita sebenzi, vokuti unopenga nowoti ndiri benzi nokuda kwani kuna vasina zive kururama kunonzi upenzi, kupenga. Asi kuita zvakaipa ndokwanoti ndo zvakanaka. Nokuti vanhu vasatani vakangozvarwa vari vasatani. Ivavo kunyange ngirozi dzikauya dzikamira pano dzikavaparidzira havatendi. Kunyange Jesu pachake akamira pane pachake havadi. Saka angati vari vaMwari vanonzwa manzwi edu, vanodzidziswa naMwari vese. Mwari unovapa mwoyo wokuziva nomwoyo wokuziva. Vabhabhatidzwa tisashaenda pashina. Ndingo vaitire